tenda rekugokwe iri reindependence panyatso kuratidza kuti pakanyatso kudyiwa aiwa mathousands nemathousands ema-US dollars. Aiwa achipere mushe sana mina mashoko obuda panapa chicriticize the government vachinzi aiwa yes tiri kuona development yamakaita kugokwe uko muchizama kuda kuvaka hamene kuti tingaiti stadium here kana kuti zvii zvaizama kuda kuvakiwa apa vanhu yavanyatso kuonekwa kunzi aiwa tenda yacho yakambopiwa aniko ende imbori mari yakambobuda ipapapa sana mina masvika mudanyura panapa uri subscribe like out on the bell icon kana uri against aiwa this tender ndekuti tangobva walike ubva watosubscribe to this channel panapa advocate Fadzai Mairo wamudanyura achiti dear Nick Mangwana, what is this? How much did government pay for it? Who got the tender? Surely there was a ready venue for national independence celebrations that would not involve the need for these substandard renovations. What is going to happen to this monstrosity after the celebrations are done? We need new leaders. Mashoko anotoka panapa nemaadvocate vachiti aiwa pane nzvimbo dzakawandisa kwazvo dzakanga dziri ready kuhosta these independence celebrations, but why number one maanochuza ugogwe, two munouya muchivaka zvimastructures zvakadai so munyatsikuonekwa kunzi aiwa even after mapedza kuita macelebrations acho independence muchashandisa these structures for what? Tichatongoona zvedu vana vachava tongotambirapo mombe dzichitongouya zvadzo dzichitongozama kuda kutongodya zvinhu zvichatongoonekwa kunzi zvichangoparara. Imari iyi yakatowastewa zvotingadei yakasevhiwa vatinohosta to some other venue. Mashoko ari kuonekwa panguva ino vanhu vanyatso kuona kuti aiwa this regime iri kunyatso kunonzi kwekwe kunonzi nevanhu kusvotesa kurwadzisa ndokunyatso kuitwa panguva ino kuti yes they really know kuti these elites they have a lot of money ende vanokwanisa kuita zvavanoda, but ivo varikunyatso kuita misplaced priorities. They are prioritizing kuita zvinhu zvinyatso kuonekwa panguva ino kuti aiwa hazvimake sense over aiwa kunyatso kunoprovida the service aiwa kuna vagari venyika yeZimbabwe for kuti macitizens anyatso kuwana raramo yakanyatso kunaka. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu kuti mafungiro enyu. Don't subscribe or like, turn on the bell icon.